Zimbabwe government cuts luxury cars in foreign trips to save money. Zanapinda mashoko kubuda panguva inoi ari kuonekwa kunzi government yenyika yeZimbabwe panguva inoi yoti mugore rinori aiwa ra2026 ngatimbozamai kulimita our unnecessary dishing out yemamotor vehicles, ingapiwa maartist kana kupiwa vanhu vari mugovernment kana vanhu akaita sei. Panguva ino as a way aiwa inoonekwa kunzi inouya ichiita kuti nyika yedu nyika yeZimbabwe isimukire, development iwande, but at the same time takaona zvakalimitiwa. But kune mumwe munhu akazoonekwa kunzi mutungamiri wenyika naWikino Chivhayo, those guys cannot be stopped. Ngavazamiswa mukudisha out luxury vehicles. People subscribe or like or bell icon. News by Ramiri Chiti. The Zimbabwean government has announced the new measures aimed at saving money and prioritizing essential national needs. As part of the plan, the purchase of the luxury vehicles will be limited and unnecessary foreign travel by public officials will be reduced. These changes fall under the National Development Strategy 2 (NDS2), specifically its expenditure rationalization program designed to control government spending and redirect the resources to critical sectors such as healthcare, education, infrastructure, and social services. Officials say the move will help ease pressure on the national budget and free up funds for projects that directly benefit Zimbabwean citizens. Ndo mashoko anobuda panguva ino achitaurwa achiti aiwa ngatimboreducai, aiwa ngatireducei foreign trips, mamwe unnecessary, ngatireducei, ngatilimitei kungodoneta luxury vehicles. Panguva inoi at the same time patoona kuti yes, it can be limited, but kune vamwe vanhu vanozikana kunzi hamukwanisi kuvastopa, vakaita sana Wikino Chivhayo. Noda kuti dzimwe nguva munhu anosuspecta kuti aiwa zvinenge zviri politically motivated madonations acho. Ameno imi chipotudze mucomment section muri kudii pamusoro penhau iyi. Pinda comment section medu muzofunguro enyu, subscribe or like, chitomba bell icon.